Muimbi wemusambo yesungura munyika yeZimbabwe anova muimbi mukuru vaAlec Macheso aita akidendi mangwanani ezuva ranhasi nemota apo aroverwa nekombi, apo motokari iyi ndiyo yaakabva kupiwa naSay Wicknell Chivayo. Kusangana kwatinoita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika ndiwo mukana wekubaya bhatani rakanzi subscribe nekutena notification bell kuitira patinenge tichiisa nhau idzi unova uri wekutanga kusangana nenyuzi dzatinenge taisa. Zuva ranhasi tiri kuzivisa nhau yetsaona yaitika nemotokari yababa Alec Macheso. Iri kuziviswa kunzi chiitiko ichi chaitika mumutoko road niye Blue Ridge Complex, ndipo paitika tsaona iyi inova yaita kuti motokari yavo isvike pakuparara. Asi mukuziviswa kwenhau iyi muri kunzi vaAlec Macheso vabuda vari safe patsaona iyi zvakare nevamwe vavo vanga vari mumotokari iyi. According to news, Alec Macheso is safe after his car was involved in a road accident at the weekend. The accident occurred near Blue Ridge complex along Mutoko Road. The Sungura superstar made out of the crash and harm. His manager and publicity confirmed the accident. It's true that Macheso was involved in an accident. Those pictures of a Toyota Fortune circulating his car said his team. He was not behind the wheel and none of the passengers were injured. So pari kuziviswa kunze patsaona iyi abuda vari safe vanhu vese vanga vari mumotokari yavaAlec Macheso. Chinova chiri chiitiko chateeredzwa chichiziviswa munyika yeZimbabwe, sezvo vamwe vanga vachinongedza vachizivisa kuti iyi mhando yemotokari ndiyo yakabva kugashidzwa navaWicknell Chivayo. Zvinova zvaita kuti vanhu vatege vaWicknell Chivayo vachiti onai zvakare vaAlec Macheso motokari yavo iye yaparara nepatsaona. Vanhu vese vari kungoti ndiyo motokari yekwavaWicknell, ndiyo motokari yekwavana Wicknell, asi tinotenda Mwari kuti vabuda vari fit vanhu mutsaona iyi, hapana akwara. We thank God for the previewing Sungura legend Alec Macheso following the road traffic accident near Blue Ridge. We pray for his speed recovery kana pane vakwara and well-being of everyone involved. Life is precious. Let us all prioritize road safety. Ndidzo nhau dzatova takabata pano paYouTube channel.